Chicha ndinga asi mune nyaya yenyu yamuina. Ndine nyaya handinatofona ndichikuudza kuti ndine nyaya ndinaye. Unofanira kupindura zvandikuda kukubvunza. Chizwe. Pamba pangu pane machongwe mangani? Pamba penyu here kana kuti pamba pedu? Ko nhasi zvamboita seko chiko? My polite. Ndakushedza kangani? It's okay. Pamba penyu pane machongwe matatu. Iwe, machongwe matatu? Pamusha pangu inini? Baba vacho vekutanga nemamwe 2 madiki echizera chidiki. Saka wakatora advantage yekuti ndiri kushandira kure ubva watsvaga vamwe varume naye. Hoka, ndo yavada kai. Kutotsvaga vafana vechidiki kuitira kuti kana ndouya ndobvunza vanondirwisa naika. Okay. Ndiri kuya ikoko. Mukadzi chayakasvika zvandakaita izvi. Ndomirira jongwe 1 sure pamusha. Kuita jongwe 1 ringa chikukurudza riri 1 kukururu. Mukadzi akangwarira anoita 2 3 4. Hello? Hello, my polite. Pane zvandafona wakuda kunzwisisa ipo papo pamba ipo papo. Musina kana kumbomhoresa vanhu here nhai? Muri sei zvenyu? Zvekumhoresa zvine basa reiko kaniwe? Chakakosha kuti ndingosvitsa meseji yangu unzwe chete zvandiri kutaura. Ai kaka, munhu mukuru hadarozve. Ko handitimi ndimi musoro wemba here konai? Mungotanga nekuti dyowo nyaya yenyu. Kwakanaka here kwamunobva mwaita matangire iwayo? Mazuva ese hamusimbotangi muchidaro wani ko nhasi zvazodi? Iwe. Don't waste my time man. Teerera zvandiri kutaura. Unofanira kuteerera kana kundiremekedza. Wanzwa here? Unofanira kuratidza kundiremekedza ndiri baba. Teerera zvandiri kutaura ugopindura zvandiri kutaura chete. Vakuru vanoti gudo guru peta mushwe kuti vadiki vagokuremekedza. Zvino kana imi mukatanga nekungodaro kusangotiremekedzavo, mungotanga nekungoti bvodyo kana kumbotiwo ndeipi, muri sei, vana vari sei pamba, kungotanga nekuda kungobvunza nyaya. Kwakanaka zvabvepiko, chii chambonyatsoitika? Alright, chiregai tichikutanga isusu, muri sei, makadini, kuri sei koko, but ndoziva kuti munhu afona ndiye anowanzotanga. Zvisinei hazvo nekuti pamwe muri kuda kuti titange sezvo tiri suwa doko, makadi zvenyu dhedhi kuri sei? Matauriro auri kuita kwandiri anoratidza kuti une zvauri kuda kuvhara-vhara. Une zvauri kuziva iwewe, zvauri kuda kuvhara. Aizve, ko ndokwazotosvika nyaya here? Chiiko chandingangoda kuvhara zvangu ini? Chii asi mune nyaya yenyu yamuina? Ndine nyaya, handinatofona ndichikuudza kuti ndine nyaya ndinaye. Unofanira kupindura zvandiri kuda kukubvunza. Wakubvunza kuti asi mune nyaya here, but pekutanga chaipo ndichifona ndakuudza vanhu kuti ndine nyaya ndiri kuda kubvunza. Zvese zvauri kuita nekuva kunditenderedza uri kutondidhileya nekundinonotsa uchivhara zvandiri kuda kubvunza. Ndati ndine zvandiri kuda kubvunza. It's okay, bvunzai tinzwe, bvunzai. Ndiudze tizwe. Pamba pangu pane machongwe mangani? Pamba penyu here kana kuti pamba pedu? Ko nhasi zvamboita seko chiko? My polite. Ndakushedza kangani? Pindura mubvunzo wangu. Ndati pamba pedu pane machongwe mangani? Machongwe. Usati machongwe kunga usiri kuziva zvandiri kubvunza. Iwe kaiwe. Usati amari pfungwa dzangu wazo. Ndati pamba pangu pane machongwe mangani? It's okay, pamba penyu pane machongwe matatu. Iwe, machongwe matatu? Pamusha pangu inini? 3 machongwe. Uruziva zvauri kupindura here iwe my polite? Kaka, kondogonyepereiko ipo paine matatu? Pane 3 apa. Komadi mauya imi manyatsozonera kuti machongwe ari pano i3. My polite, nyaya dzawakutamba nadzo dzine makuva pasi. Kune vakachererwa 6 feet pasi apa nenyaya dzauri kutaura idzodzo. Ndati pamba pangu pane machongwe mangani? Iwe uri kuti pane matatu. Matatu zviri kufamba sei? Ini ndoziva pamba pangu pane jongwe 1. Aizve, ko mambonwa here imi?
nhasi uno asi mune zvamambodya zvisiri zvinodyiwa nevamwe vanhu manwa here masangana neiko uri kuda kutamba neni here uri kuita majokisi here uri kuita sei uchazoti kutamba hangu here nyaya dzako dzauri kutaura kana kuti uri kutorevesa nhai baba Pola ko ndagova benzi here ndogara nejongwe 1 pamushani mukadzi akangwarira anogara nejongwe 1 mukadzi chai yakasvika zvandakaita izvi ndomirira jongwe 1 shuwa pamusha kuita jongwe 1 rinenge chikukurudza riri 1 kukuru mukadzi akangwarira anoita 2 3 4 machongwe vamwe vanotoita 6 7 8 kana 10 machongwe iwo ndiudza kuti ndoita jongwe 1 zviri kumbofamba senyatsojekesa maipola pamusha hapana jongwe 1 here pamusha hapaiti jongwe 1 here ndati pamusha hapaiti jongwe 1 here ndipindure nyatsopi uri kuti chiko uri kumboti chiko shona yako iri kubvepi cheni uri kutaura shona here kana kuti uri kutaura imwe language kaka maiziva 1 asi pakazoita kamamwe 2 kuita 3 saka izvozvizvi ava 3 baba vacho vekutanga nemamwewo 2 madiki echizera chidiki saka wakatora advantage yekuti ndiri kushandira kure ubva watsvaga vamwe varume nhai hoka ndo yavada kai kutotsvaga vafana vechidiki kuitira kuti kana ndouya ndobvunza vanondirwisa nhaika okay ndiri kuya ikoko asi chandida kuudza ndechekuti chisanorongedza mangwana ndikupinda munzira fanorongedza ndoda kuenda ndokutura kuvabereki vako ndobva ndaintrodusa zvikomba zvako zviviri izvozvo kuvabereki vako aizvi ko nyaya yezvikomba yazosvika papi taakuzvikomba here tiri kutaura nhau yemachongwe vanhu ko zvikomba mautondishamisai zvikomba zvamakutaura ndezvipi papa maipola iti wapindura wega wati pamba pangu pane machongwe 3 kureva kuti inini ndini jongwe rekutanga koita machongwe 2 pamusoro pangu naimi majongwe here munyatseundiudzai majongwe here wati kudini ndati majongwe here maakuzvifananidza nemachongwe sei because imi muri kubvunza nhau yemachongwe maakutaura nhau yevarume yazosvika kuzvikomba ini handichatozvinzwisisi ndaane confusion musoro mangu kana muchitaura nhau yekuti zvikomba machongwe zviri kulinga papi apa machongwe nezvikomba zvinofanana papi zvinobatanidzana papi zvinotyidzana papi iwe hauzvizive here kuti musha unoita jongwe rimwe baba vemusha ndini jongwe repamusha ipapo ndinokukurudza pamusha ipapo iwe waakutaura zvevamwe 2 pamusoro pangu unofunga kuti ndinonyararira zvakapusa zvakapata kudaro nhasi ndakubata unoita chipfambi pamusha pangu nai so zvino aiwawo tibvireipo ndarekodha manje conversation yenyu tiende naye mudare toda kunzwa kuti pataurwa zvezvikomba here kana pataurwa zvemachongwe hande kudare before musati mwaita anything ini nyaya yangu ndienda toisa kwamambo kana ndokumirirai mutange mwaita zvamunoita ndoisa nyaya yangu kudare kwamambo kana kuti kumapurisa toda kunzwa kuti inini audio yese yehurukuro dzese dzatatichitaura ndinayo ndoda kunzwa kuti pane pandambotaura nhau yekuti ndine zvikomba here kana kuti tataura nhau dzemachongwe pana chiiko ichocho chisamanyika chiwaso chirudzi chekuti munotaura jongwe muchida kutaura munhu ndosaka muchipota muchiitawo futi unge jongwe munongoita jongwe nekuti munozotaura kuti muri jongwe handi muri jongwe munozvitaura mega unoshiwane zvautaurei uri kumboteerera zvautaurei kuti muri jongwe ende kana kamuitiro kenyu toda kutokuudzai kuti apa mwaita sejongwe neunhu hwenyu hunenge hwava hwejongwe saka musazotsamwa ndimwatanga kuzviita jongwe saka muri jongwe ndiri kuuya hapana chamunongoti bhobho hapana zvamunombotaura apa tinokwana mukuru nemudoko ndaukata foni mondidi ndiri pano ndonzi Chira ndona mauya ndakakumirirai mazi ntevhu ngenungu ngemiseve yenjanjari vaipo rume guru risinganyari ruchengera runenge rwegondobwe kutadza nekutoshandira mhuri neruchengera dzava tibvereipo